yoya clean books then ikatotaura then tozita SPO saka unoona kuti kototaura neclient anditi kudai kana atori musatanist zvatotangirwa unonzwa sei wakabata foni uchitaura chichineti nogona kunza tsungu nakutonza kutoti chifukwa changu chicha kutorimira ndoti like my kids pafoni chete zvanotambudza Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndinoti mkomaro zvinoshamisa ndakatota ndikati ko kanjani zvikanzi sekuno ndakatokumirira ndakaona kuti isusu manje kana ndikabuda kana ndikaenda kupi tinotosiya chekudya kuti kuitira kuti chipatara ka saka tikasiya pasina chekudya muzukuru anenge auya asina chekudya ndabuona ndakamsvikawo ndezvino ndikatombona ari panapa saka alhamdulillah tinoita zvido zvake tinoita zvaari kuchemera timubasire wakati hama yangu uri nani anditika ndinofara zita ndiani Tinashe nditi Tinashe ndiwe wanga wakamirira sekuru handiti chakaita kuti utsvage sekuru achapora chii nyaya yematambudziko matambudziko akamira sei ndakatanga rina zvakatanga last year zvichivapa vanhu todedera kutorwadziwa zvakatanga sei Tinashe ngati zvakatanga ndingati kubasa kwandoshandira kubva ndoshanda zvakanaka saka pane kumwe ngati kwandaishandira kundoshandira kuPlampton saka ndichishanda kudaro ndakazongotsvaka imba kumwe kondoti ndikotsvaka imba nditi ikogara chichi sezvo ndiri mukomana chichi wati saka zvadaro manje ndakabva ndatsvaka imba manje koko pokutanga pandakatanga kugara paparright vandazotsvaka imwe kuti pamwe kuti vanhu vacho vakunetsanetsa ndabva ndandogara paparright futi zvadaro futi ndobva ndatsvaka kumwe futizve ndakaziva kutsvaka agent kuti anditsvakire imba zvadaro manje anditsvakira imba ndingati pamwe pavo paigara vakadzi 2 apa nevakadzi 2 saka papa nerumu toti imba yacho yakata sezvakataira nditi then pane baglapa room yangu yekutanga pane ndichipinda pabaglapa room yangu yekutanga pane room yemalojera apa yangu yekutanga iyo vaipinda mukati kuti ando mune marumu mukati maigara zvadaro manje ndakagara ipapo about ngati mwedzi nezvimadhezi ndichigara ipapapo saka vakadzi ava vaingogara vari 2 saka kupedza ndaiota pamba ndasinganzwisi kuti kupedza ndosangana nadzedzi uperudzii aigona kuti ndichirota kudai ndaigona kuti ndichidzingirwa neshumba the moment yandoda kundomuka kudai shumba iya the moment yandorota shumba yandi the moment yandinovhunduka ndiri kuhope utamza ndoda kundomuka kudai ndobva ndotadza kumuka shumba inenge yatosvika ndaizongopebwa yazvokupebwayo but ine ndakatalaki ndakagadzwa nemadzikiriro zvadaro manje ndobva ndati chiyo chiri kuitika kwandini vandambofamba kwandakafambawo hapana tsanangudzo ndakanatsa kunzwa zvadaro ndobva ndarota futi zvewe chitu shumba enda kuroti yangorota ndikati ndakarota about 5 days ndichingorota shumba chindidzingira but chakundosvika kudai handipepuki pandoda kundopepuka kudai ndorwa nemadzikiriro umusi ndakazodona pamubhedha ndikazomuka ndiri pasi chiko chaitika zvadaro manje ndobva ndambofamba ndobva ndazonzwa kuti pamwe parogara chi hapana kumira musha ndoroti kanitsvake imwe imba because pandogara panapa macomplaints achawandisa plus zvandosangana nazvo izvi alora kuti zvinotitambudza zvadaro ndobva ndatsvaka ajeni kuti anditsvakirewo imba but ausatsvakako zvokudi zvokumhanya
achindibva nditi alright kana wakuida unodi unozoya ndokudi suppose marinda achanga kudhura ndagara bye mwedzi wakutonda kutondopera ndakunzwa zvinhu zvai ndakukorota kuzvishumba here ndambonamata ndibva ndazoenda kuno muprofita ndibva asvika ndibva andonipa mafuta akandi zvikanzi kana wakurara nozora mafuta uchaunozva chaoma muna ruchikonzera zvezviro chamunhu vandadaro ndibva ndandozora mafuta aya ndichipedza kuzora mafuta aya ndibva ndanamata ndibva ndarara vandangorara kudai ndakaona vision yemadha vamwe vavanogara ipapo vandaigara navo ndatovabvunza ndiri kupi ndikati ko muri kudei muri kunditambudzire kugara pava venyu mhozva here ichichi kanzi tisimbokutambudza isichichi wati ndibva ndatopepuka ndatovhunduka chii chiri kuda kuitika kwandii vandadaro vandagara nditsvaka imba vandagara yanga yatova mwedzi wanga kutondopera wanga kutoitawo kuma 28-29 vandaona marende ndobva ndava saka zvadaro manje ndakazoti mumwe day manje ndakasvika vari kumanje vari 2 because aingogara vangori 2 vakanzi mumwe day manje ndobva ndasvika kanzi iwewe toda kuti hazvitere tiite mushandira pamwe ndikati mushandira pamwe zvikanzi iwewe unongotenga muriwo kana watenga muriwo then state chibika sadzawo uchingodya manhere because iwewe unogara uchichi ndikati zvinhu zvandikwanisi because basa ndotobvawo ndadyo kanzi alright kanzi alright ipo ndagara basa ndikati pava pana mboita 3 days ndakatanga kunzwa ndangotanga nguhwa musoro ndiri kubasa musoro kundibata handisi kuti chii vandati akanzokere kumba vandasvika kumba ndibva ndarara kumba vandatoita kuti zvishumba yeye zvinhu zviri kutaura kuti nditambudza ndiita sei handibva ndatsofonera aje ndikati anditsvakire imba zvekumhanya because apa ndogara panapa mawana saka the moment ndibva ndavaudza kuti ndakuda kubuda ndikuda kubuda this month next month because mari yerent handichaikwanisi kanzi alright hapana chakashata unobudapo chikanzi hauchakwanisi enda ndikati kubasa kwandiri kushanda kumari yachona haichonasi kubuda zvakanaka alright unobudapo zvadaro ndobva ndikati dhera ndakati because ndakati ndikubuda next week musi wagatu dhera ndakapinda musi wa 5 ndikubuda musi wa 5 zvikanzi alright zvadaro ndakati musi wa 4 ndakamukira ndichienda kubasa pandatsvaka truck yekuti ndinotakura zvinhu saka pandakadzoka kumba manje ndakasvika kumba kuma7 ndakasvika kumba pasina vanhu papakakiwa ndobva ndatoti manje mafoni avo vanga asingapinda vandanotora kipa yega ndadawadza kuti ndatora zvinhu ndakumboenda ndakasvika pakakiwa the moment ndandakandasvika ndinotora makii kudai ndobva ndanotora makii ndobva ndavhura bhagilabha saka ndakavhura bhagilabha ndichindopinda ndichindobata kii because parumu pangu ndinokiya neganju ere makii ako mazana anobva nekii awo pandakandosvika ndichindobayira kii kudai panakutanga kundobayira kii kudai ndakata like ndabata pano pane magesi like pane magesi ndobva ndakasira kuregedza kii ndobva ndobva ndavhura do ndobva ndapinda ndakungonzwa dzungu ndikati chii mandoda nadriver wezvandi chii ndikati zvandikunzwa right nzaura kubusa zvinhu zvakabusa zvinhu zvangu ndikaisa mutrack patapedza pataenda ndatovhara dhuru pandatokira mbatadzosera kipa yega maki yangu ndakangosiya ari mugoza anenge kupoko ndasiya zvakadaro ndobva andifonera zvikanzi ko wasiya maki yako sei ndikati ndamakanga zvikanzi alright saka ndobva ndakaenda ikoko ndikafamba ndandogara ndakagara about 3 days ndichienda kubasa saka vanhu havaiziva pandoshandira because tinoita zvokushanda zvongoto tinoita mastup like kuti tikabata client togadzira sbo department zvadavo manje ndobva nditi musidhera vakandifonera akati makii chichi wati ndakanzwa zvinhu zvazvakunyanya kundiwedzera kuti like muviri wangu wakutodedera kuti ndakupera simba handichanzwisi kuti chii chakuitika pandiri vandati chiko chiri kuda kuitika pandiri vandasiya vandati saka ndinamwe vamwe vandoti sekuru ndobva ndafona ndikati handisi kunga musha ndikanzi andi muprofita wakati ataenda kumuprofita ndobva asvika ndobva anondibetsera pakandibetsera ko ndakanzwa zviri right ndobva ndagara paipa ndagara ndaenda kubasa
saka dhera ndakati dhera ndambopinda mutauni ndimbotengawo chikafu chomba zvomba mama musina chikafu saka dhera ndakapinda mutauni wanje ndakatopinda kuma 3 ndakapinda mutauni vandatotenga zvandaitenga saka pandakati ndibude manje mutauni ndakati gai ndipinde ndakadai nenzira iyi ndindotobuda kundokwira mota ndina kuno saka pandakabuda manje pandakabuda mushopi momandayo pandakandotendera kudai nekuseri kudai pandasvika vandandodhumana namai andainobva ndakagoko ndikati hatonditi kuri sei chichi wati ndikati kuri bho zvikanzi katsakawo ukazongobva kumupa chichi wati wangosiya maki yako wati ndikati lakini ndikatomakanga ndichaziva ndomato zvikanzi pakanaka pandangopesana namadha vaya ndakanzwa nandinenamo kanzwa dzungu musoro chi ndakuda kuti like munhu akuda kutodona chaizvo vandafonera kule vangu ndobva azondifonera kati uri kupindira ndikutori ndikati ndiri pakati ndobvaziva kuzonditora saka vanditora manje kule miri wangu wairwadze chero ndaitonza kutorwadziwa chaiko kuti pandasvika ndobva ndandofukira mafuta anga ndikakuona kana kuprofita boza vanditi unopota uchimbofukira mafuta aya ndafukira mafuta aya pandakafukira mafuta aya zvakabva zvaitawo zvokuti zvakaita zvokuti zvanaka saka zvadaro manje ndibva ndati ngandini kubasa pandakamuka ndichienda kubasa saka moment yandakaenda kubasa manje ndakabva ndanga futi zvedzungu hazvonezvi ndichanzonzi kuti chigandipinda kuti ngatipinda kuchivanhu because kune umwe wanoita zvechivanhu wandaisiwawo taenda kuyo ndandosvika ndambondibudira pachena ngotaura kuti chichi wangondita mhepo dzekumbusha kwako chichi wati kati alright ndikandobva angonipa zvakandipana pati ndanoshandisa chichi ndanoshandisa kudaro ndakandoshandisa apa ndakatobhadhira it's 150 ndakabhadhira 150 ndandoshandisa zvinhu zvakandipa saka ndichishandisa zvinhu zvakandipana zvapera ndobva apamo ndaenda kubasa but nyama dzangu dzasina kundimira zvakanaka ndaitongova munhu airwara chaizvo zvadaro ndobva ndaenda ndoti rimwe dhera ndakaenda kuti zvekutauni ndobva ndakaona kuti pane zvinhu zviri pandiri zvichatogona kutondikuvadza kana kuti ndichatourawo kana ndichatoitawo something because nokuti ndikafamba kana ndikasangana kana kuti nemunhu kana kuti munhu aya anoroya ndikasvika ndikafamba ndikangomhoresa kudai ndokunatoza toti ndatobata pane magi zvokuti nyangwe ndikasangana nemunhu anoshereketa chete kana muroyi chete ndikangosangana naye kudai ndotonza kutoti pane zvinhu zviri pandiri zvitondi hamene kuti chii chinotongoitika ndingati dhera ndakakwira bhazi nedziso yakuno andodhera kanditambudzero because ndakati ndikabva kumba ndikazi ndakati ndafamba manhima mabhazi mani saka ndakabva kumba ndabva ndandomirira bhazi pakati pazvimashops pane mukomana yapo aitengesa mukomana aitotengesa mabhanana nechichi watoa pandakasvika pane mukomana zvika ndikati ndichotaura naye chichi ndakamira bhazi semunhu asingatozivi kuti tobvunzana ugara papindi ugara chichi wati ndichotaura nyaya ndabva padarika imwe mota manje yangodarika chiti speed mota yanobva yadarika saka payakadarika chiti speed manje yakabva yamisa mabhiriki asina kunzwisisa kuti mota inomisa yaita mabhiriki chii ndobva ndaramba ndakamira kuti ndakabereka secho ndanotobvisa secho ndatosvita pasi vamabuda mukadzi somwe akaita mukadzi bva kubuda mutsvuku ndobva akatanga kubuda ndobva amira padhoo remota ndobva atanga kuti pane zvinhu zvogona kuitika ndakamira kuseri kwanguona imadha inobva abuda ndobva vafamba vachiya kwatatini ndikaona kuti madha vakananga kwatira vachifamba vachiya kwatatira famba vachiya kwatatini pakunaitika something because nyama dzangu zvadziri kuita because ndotozvinzwa kutotonzwa kana kamusana kwangu kuchodavira ndoita like kune gonye like zvinhu zvisiki ndatonzwa kutoti pana pasina kumira mushiku vandatoti mukomana yani vandatoti acharega ndomira chibhazi kuseri kuchichi wati zvanzi alright
saka pakada madha pakada kundosvika manje pakada ndosvika pane mukomana uyu ndakatona kuti ndinda ndakatageta saka ndapota ndakadai manje nekuseri kumashoda ndapota kuseri kumashoda the moment yakasvika manje pane mukomana ndakatoudza kuti pane zvinhu ndakatounza kuti like mwiri wangu watoshekwa ndakatonza kutosheka kuti mbichana chikuru ngekuti ndandiri munhu wanga wati wave nechikuru saka ndangoudza kuti mbichana mwiri wangu zvinonditambudza chiko chikuda kunditambudza kuti saka mukufamba kwandaita kwese ngati kufamba kwese kwandaita ndikafamba kumaprofita ndikafamba kune vanoita zvichivanhu ngati kuchivanhu ndakaenda kuna vanhu 3 maprofita ndakaenda kuna vanhu aona ta 4 maprofita but munhu angondijekesera chaizvo andikati muprofita achiti 1 angondijekesera anditi dambudziko rake ndikuona kungopoigara papana vanhu akaipa saka zvadaro manje ivo vanhu vavada kudi kushandisa kana vasingadi kushandisa vada kuchinza satanisi ndopandakatoziva pavo kutoti hai ndopandasa ndambonza vangu kuti kune satanism chichi ndasa ndambozviva ndokutozvinzwa kwandakatoita saka ndikati chese ndikaziva zvazvese zviri kuitika zvokuti like ndikasangana nemunhu anoroya chichi zvinoita like zvinobhina chii chiri kuchiitika zvikanzi ndivo vanenge vachitokushandisa saka pane zvinhu zvitori pauro zvina kuti totsvaka munhu anonatsa kugadzira ndichamukubetsera kuti mhepo yacho itise but unofanira kutsvaka munhu anonatsa kukubetsera kwaizvo zvipera ndakati manje ndingaenda kupi manje pandingandobetserwa nokufamba kwenguva ndakazvakatanga ladziye muna october ladziye andakafamba kune nzvimbo dzakawanda chaiko mari yandakabudisa panapo yakutotsvaka ma1000 yakutosvika because ndakafamba kunzvimbo dzakawanda hapana kana munhu aimboti ambonipa kumi papandaenda kutosera ndakazvigaramba because kuti ndibude panze zvekuti ndiende kumashops chaizvo zvidondirenera because zvinhu aneno chii chaikasopandini zvoita like ndingangosangana kana da sekuru ati vaiva munhu anoita zvakaipa panosvika ndaitozvinza kutoti sekuru pane zvinhu zvavanoita saka zvinhu zvanditambudza chaiko chaiko zvekutoti suppose kuti ndichengeto gogo vangu nemari dzandabudisa ndakatengesa neive neproperty yese ndandinayo neproperty nanga asingaiti but ndakatengesa zvese ndakatengesa hapana kana munhu akambondipa kundise kuti akanatsa kundibetsera chaiko hapana ndakambotendawo kuno mumwe wandakatomboonao pavidhiyo ndikati aikanibene munhu anogona kundibetsera dambudziko rangu rikapera pachi pana chakabuda ndangobudisa mari 200 zvo zvikandazokuona sekuru kuti unouya muzukuru wondoudza dambudziko rako tonatoti tozvifambisa sei kuti sekuru ndinodi ipapo ndaimbosandika zvivharira mbo zvikandawana mune bhazi yokuti ndinoona kwava kutongoti ndibude papa nditongodai kumashopsiro mungabvunza sekuru vangu ndakasvika vari panapa panamwe sekuru vangu ndakasvika vari panapa andikazotaura navo bvunza ndika sekuru vasiku ndakabuda navo ndikati musechingano serazuro tichienda kumashops vanogona kupupurira vanogona kupupurira kuti komana rubatsiro zvinoamira zvakanaka kugwari vokumusha muchareko nasvimo kwabereki maina baba ambiri vavashika avashayika saka wakambodzero ndine dambudziko randasangana naro antoziva because ndakatovatengera mbudzi mbiri ndakazitengesa nditozvifambira dambudziko kuti hapana chakadei sekuru achapona alhamdulillah tina achauya kuzopotera ndazvizvo ndabva kutaura dare racho rimwe chete munoona mwana uyu zvinorwadza haana kuti ndikushaya kuchengeta amai kana kuti baba ati gogo kureva kuti kushayiwa utsinye kushayiwa chido nemwana mwana ari kuloja pamba pako ndozvizvo ndatanga kumarobe kuti kunyika kwatakaenda kwabatwa zvinhu zvakaziya even munomu
vanhu handisi kuziva kuti mishini yacho iri kufamba sei yekuti inopfimba mwana sezvakaita uyu. Zviri nani kumuudza kuti ndinokuda ane kumushandisa kuti pese pafamba. Asi chandozongotenda chokuti Mwari ndakanzwa vamwe achitaura chidzi vamwe sekuru vaishereketa zvikanzi nyama haina rudzi. Saka kureva kuti kushandisa ikoko vanotofara kuti takamuwana wekushandisa. Asi alhamdulillah atenderera achapola ndepekupedzisira regai titi timupedzere basa azopupura kuti asekuru ndakukwanisa kumirawo pane vanhu. Ndofunga kuti ndakangosvika nezuro musekuru mofundika vatoma kuti mofuita ichi nechi nechi mombomuita. Titange kuona kuti stage because nezuro wacho ndakatonza chitoti hapana zvaari kutaura kuti ari kunzwa. Izvi ndozviri kuitika mukoma Robert yokuti wallahi zvinondisatsisa. Haasi ega akauya futi mumwe musikana kuMozambique haataure Shona hataure chii handiti spirit yakusangana naye mumba make yakasiyiwa nababa wake yokuti mumba mese ende pana paita Portuguese ende inini Portuguese yacho ndinoitaura se inini ndiri mumatare handiiziwe handina kudzidza kuchikoro cheMozambique handina kona kuti ichita sei ndikutoshamisa sekuru mofundi wakatoedza zvakugugula kutoti mawedzi achitranslata kuti tinzwanani. Saka mwana uyu zvinondisatsitsi paari akapfekedzwa anoita seamunhu ane chiroto vaida kuti aite semunhu anosvikirwa nemudzimu but hausi mudzimu pese paagara vanenge vakamupfeka. Saka toti paakamuona kuti ane chipo vakabva vatora chinhu chavabva mupfekedza. Saka pese paari anenge achimushandisa paari pese paanofamba pese anenge anawo. Saka regai tione tikwire kakomo kakanaka kanonzi chapola. Saka aiwa tichamurapa achakuudza kuti mukoma Robert tiri kunzwa zvakanaka. Test tinomupa hatinonoke hatotomupa test yokuti akashandisa totomutakura kuti ngatimbofamba tione 4-5 vanhu handiti ndinoda results ndo rinotibatsira. Ndosaka paipa mukoma Robert akuudza kuti ndakaenda kwandakaenda kwese asi ndakatakurirwa nevazukuru. Iye wacho futi ane chipo but akabatirwa chipo handiti nokuti mukatarisa kuti mwana kana achengetwa naambuya kureva kuti baba hapana kana kuti baba vakatoramba mwana ambuya ivo ndio akatoshuwira kuti mwana wangu zvaashaya kana kuti mwana wangu zvaaenda mbiri kwemakumbo kana kuti mwana wangu zvakanditiza hatizivi handiti. Asi mumwe munhu kutogara machembero akadzi 2 malandlord oti uyauloji panapa wese auya wese omuberekesa wese auya wese omupinza chichechi chakaipa ichi handiti mazuva. Saka ndafamba kwese mukoma Robert ndato miri wakaibva nekubatira nekuhakira zvimadhimoni izvi kuti vamwe vakone kuonawo zambuko. Asi tinongotenda kuti Mwari nekuonawo kunenge kuchiita vanhu ndio mumatambudziko. Munoziva kuti ane chironda apa ane chironda apa haana asi chinorwadza ndechekuti muzera wauyu wemwana mukadzi mukuru chembere mukuru kushayiwa nyasha kana rudo unopfekedza mwana dhimoni haachakwanisa kushanda. So vamwe mukuona munzira umu musati wese azi marombe ndine mwe futi mukomana uya ari panze apa mukoma Robert zvinondisatsitsa handiti angosvika akandiona kare ainatozive asi nhasi uno achita fanira akapfeka masaga mapfembe ndamubvunza ndikati ukugala kupi zvikanzi sekuru ndiri kungotenderera ndikukumbirawo basa ini ndaramba asi chikafu aramba ndikati ndava yii zvikanzi chikafu chenyu sekuru handisi kuchida ndikuda basa hatiti. So mwana uyu zvimwe chete. Saka ndongoti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vachatitira nyasha nengoni kuti agone kupona asi akapfekedzwa dzimu rechisatanist roita se iro manje rine chifumu rokuti mudzimu wake ndio urikuruisa. Ndio saka rokuti akasvika pazviri pane munhu wokuti vanyetse kuopareta uri kuramba so wakakanganisa bose wakamuregerera akapfekedzwa. Saka regai tishishane nalo dhimoni racho pachizezo anzi kushishana kana kuti kunetsana. Regai tinetsane naye kuti libve kana richitaura richataura kana likataura kana pakati peusiku tichakuudza kuti mukoma Robert kana kutoisa pafoni kuti honai mwana weari handiti. Saka zvinorwadza zvinosuwisa manzwa matambudziko evana ndo matambudziko atasangana naSouth Africa
ndochirwere chihombe nekubleeda kwemadzimai ma8 days ma10 days hatizive pamwe chikafu chaikoko nevarume haamburugwa mapera basa kushaira tufuti nesimba saka tokotenda kuti Mwari kavatitire nyasha tibuditse mabasa akanaka hamfano asacheme zvake Mwari paasvika rega tizame tione kuti mozonzwa zita racho kuti chapola chii mwana akubashanda kubasa sekutaura kwandakaita mukadzi akabviswa basa asi patakasvika kuDurban mazulu mulomo wakasvika wandakasvikira ari akadzoserwa kubasa pabasa ipapo director wehospital akamubvunza mubvunzo kuti unoda kuora mari kapa doctor anoita kubvunzwa nechi tiudze proposal nyora kuti unoda mari kunyora basi zvikanzi it's okay ati ndakanzwa pakanzi successful ati ndo pandakaona kuti saka zvandataura izvi ndikuti ndataura mari inorwadza but ndikutonzi zvaita pamusoro peizvozvo imba yandakasvikira inini akagara akabvauza kuti kouri kugarira dhoko kurefu uyauta sehouse number yakati so ndakangoti tangosvika muDurban chipata chanya changoziva but pane muindia mumwe anoita zvokuslota ane zvekutokuuraya mbudzi so nemombe zviri halal pazasi pacho so ndo pakabata kuzikadzi ndo padanzi nditarise imba nemuindi nevarume vebasa ndigarire padhuze asi imba yakari kuflat inodhura alhamdulillah Mwari vanosumudza kana vada kusumudzika kuromba hakusiriko ndo kuti ndo mari yacho inorwadza nokuti wana mwana wemuridzi wapadambudziko dzimu revabereki vake rinoti chii dzimu redzidza rake rinoti chii iwe wobva wada kuti uite mari semunhu weta muvhenda uchibuda uko kundotsvaga zvinhu zvinotambudza vana vevanhu alhamdulillah matare ayadi kuipa matare hakusi kuti ukazvirodududu kuti adzindorombesa ndine nganga dzakawanda madzisawiri akawanda vanotaura pativi kuti ine handirombesi nokuti kurapa hakusi kurombesa hakusi kurapa ino haringagare nendane nokuti mukomarombe nhasi unombotibudisa kuti ndichati ini ndinouraya ndinolombesa nyika inakidzwe nekuti unouraya asi inini ndinoti ndinorapa ende mwana ndikamurapa alhamdulillah kuti manetserwo ananga ndichitwa nevazukuru venyu vari muno muZimbabwe nevari kuSouth Africa akaoma ndizvozvo nekuti pamakaenda runo tinoziva kuti makaenda zvechimbi hakuna kuoneka sure handina kuoneka hakuchidaro mani foni yafonwa foni haisi kudayirwa meseji yatumirwa dzimwe nguva haisi kuita se haisi kupindwa haisi kupindwa chakaitika mukomarombe ndechekuti Mwari ngamandiregerere neruzhinji rwese rinonzwa ngatindiregerere chakaitika ndechekuti 1 tine muzukuru wedu akadzingwa pabasa ndochekutanga chechi2 inini ndine dambudziko rekuti tiri kushandisa mitombo saka mitombo iyi tine mushonga unonzi bwazi iweyo unobata so kana ndichita tokubata pachiblanda amati umagwira pakhosi saka ndashandisa kwenguva yakareba saka nguva yandinobuda mumatare munomu handikwanisi kuzofema zvakanaka saka muzukuru akandiona akati sekuru chinopa kuti muite so chii ndikati handisi kuziva so akambotora ndisvagira mapirisi saka muzukuru uyu muzukuru wemudare muno ari kuDurban so akazoti sekuru ndinoda kuti mukwire ndikukuisirai mari ndikutengera tiketi mumhanye kuno kuna sekuru mofu shuwa ndakaenda alhamdulillah basa rakanaka rinoita kuti iwe wacho urapike ndinobatsira asi ndakazobatsirwawo nokuti pane munoona muno iyi takadya umwe mushonga tichiti tikuklina masainasi kana kuti zvinenge zvichikakandisa mino but ndakazoita mushonga wakazosvika pakukuwadza musana wemunhu saka izvozvo zvinenge zvichida udhokotera kuti ambotarisa because icho hachisi chivanhu isusu tikurapa chivanhu but ava madhokotera vanorapa zvinoenderana nemishini
saka ndongoti alhamdulillah pamushini pacho inini pachezwa ngongoma ndaitoda kuti ndicholewe mabhonzo pamwe yakatamuliwa yaneta musha but andina ndakangokumbira kuti ya Allah ndibasirei ndinofunga kuti ngoma robe ndakanzwa kusununguka because ndiri koko ndaingopiwa mapirits kwayari kubva sekuru yanedai asi ndakaita 2 days ndakatoona upenyu hwesu watochinja zvinhu zvese zvatochinja ndatopora ndinongotenda vazukuru vangu ngomarobhi hatizivi kuti nyasha nengoni dziri kubva kupi nokuti even pai pandakaita accident kwakabva mari yekurapwa kwakabva operation zvese zvimwe zvizhinji zvakaitwa nevazukuru ipapa ndangoratidza kuti ndarwara ndakatakuriwa kunosvika kuDurban ndinotenda muzukuru yeye ndasvika ikoko ndakasunuka kunoko ndakatakurwa nendege akati sekuru makabatsira mushamwari yangu mupurisa muno muDurban but kwanogarira kure asi ndamuudza kuti sekuru vauya saka ari kudhiraivha ari kuuya kubva kuDurban kusvika kuJohannesburg handina kufamba nendege pakubva uku ndakazotakurwa nemotikari but indege futi bozo inyowani blend new car alhamdulillah vazhinji vakapopota zvakanzi sekuru masiya mukomarobhi ndikati kuimi mune muchidoti ndiwatakure mukomarobhi mandipawo here mari yacho mukupa inini chete saka wende uno mukomarobhi ameno boze anzi kunonzi kuchi kuCape Town vazukuru vakutaura kuti sekuru tiri kukudaiwo kuCape Town hamusati mauyawo muri kungoti Durban Pretoria ini ndakavati aiwa kupera kwemwedzi tikamboti manye nebasa kupera kwemwedzi vari kuDurban vakarongekawo mushe ndokutakurai ngomarobhi kana vazoshayiwa mari yekukwidza ndege yacho ini chekukwidza yekuenda nekudzaka zvokuti mungosvika ikoko vazive kuti mukomarobhi havarambe kuenda mungarambe kuenda kwendege uku muchimbobvuma kukuenda kwemotikari alhamdulillah saka ndongoti aiwa mhuri yese igere kumhiri uko kwatisati tauya uko kuCape Town ndiri kutotarisa kuti kana vakaseta gurupu anoti tiri kuda pekusvikira pakanaka ndinoda kusvikira pakanaka inini ndideclarewo mishonga yangu nokuti chinonetsa wendo uno tine mitombo mimwe neichida kudeclarewa paborder saka pamigration saka alhamdulillah tichagadzira mitombo yokuti titakure ndofunga kana ndati ndauya ikoko matime yangu yekurara ndichazvipa nguva diki asi ndichatora nguva yekuitira kuti ndibatsire vazukuru asi ndoda kusvikira nzvimbo yakanaka nokuti pari zvino so achapola vane zvinyowani ndakazona makazomboti mazuva muchibatsira vazukuru muri mumidrand kwakambirawo sei alhamdulillah ndinotenda takabatsira muzukuru akabuda panapa paTV handitika so mukoma wake kumidrand handina kuti munhu wandakaendera kumidrand ndiye wandakarapa mukoma wemusikana wandakabatsira panapa tikabuda naye paTV musikana iye uyoyo anzi andikomufu wabuda pansi musikana iye uyoyo ndiye ane mukoma wakakatiti uyai kunoku alhamdulillah inini ndinokuudzai mukomarobhi kuti vazukuru vemudare rachapola andashati ndesase bosi akangoti imba ino sekuru ndenyu mandirwadzisa kuti hamuna kuyanda mukomarobhati ndoshoko rei saka mukomarobhi ndiri kupika jeri saka muri ikoko ndimakangamina vazukuru tingati mazukuru akanyanyouya nevazukuru-sikana nevazukuru-komana muri kumidrand vaichema nematambudziko akamira sei mukomarobhi nyaya yekushandiswa kwevanhu kuSouth Africa yapamberi 2 kuSouth Africa chinhu chakurwadza inyaya yekuti vana vadiki kuSouth Africa havasitora madrugs vanasikana vari kuroora abi yavo vanakomana vari kuroora futi akomana abi yavo kuSouth Africa mukomarobhi kuri kurwadza kuri kunyadzisa chivanhu chakuSouth Africa chino chadzikisa upenyu kubva kumusoro kuenda pasi asi chinhu chinorwadza chekuti basa ndakanzwa kuremerwa kuti musikana akanaka musikana akasvika musikana ane unhu wakanaka anotaura kuti inini handichada kuroorwa inini ndatova murume ndofana kutoroora musikana anochiva vasikana abi yake mukomarobhi musikana wandakasangana naye ita kuti is a beautiful girl but one baba vakauya akati sekuru ndiri kutambura nemwana wangu I don't know tichapira chii dare rakamuvheneka mwana ye ndikati yo mwana uyu
amukuenda kuasikana. But ndakazopopotera baba namai nokuti mwana uyu zvakatanga zviri pachikoro achivaudza kuti musandiregerere. But musikana yemukoma Robin ndinoti alhamdulillah mwana iyeyu ndakatovimbisa ane chipo chinorwadza, anoimba 1, ane zvinomugara mumapendekete zvedzinza. So vanhu vakamuisheta vakada kutora chipo chine mwana iyeyu. Saka kana nhasi kana rini musaregerere vana muchiti zvanzi mwana apinda akainishetwa, mwana anorapwa nemagogodera vane masvikiro. Svikiro harisi rini kana kuti mudzimai hausi rini chete, nyika dzazara midzimu. Endapo unobasiriwa nemuzukuru. Kana ukaona sekuru vapi kana ukaenda sekuru vapi, anzi pachizezvo ndakanzwa ndiri kumidhirandi zvikanzi zviedza sekuru, takauya tichiedza asi tayambuka. Saka munhu wese ngaende kune iwewe kana uchizoti hauna chipo chekurapa, usashore munhu anorapa nokuti iwe hauna chipo. Saka enda unobatsiriwa. Chero mudzimu wamuka nhasi pakamwana kana wamuka pamunhu mukuru, enda unoona kuti mudzimu here uri kuita zvokutarisira. Alhamdulillah, ukaita nemwoyo wako wese ndinoona zvinhu zvinokufambira. Saka vazukuru vese vamwe vasina kundiona ndinokumbira regerero, nguva ndodiki nokuti nguva ino haisi yezororo, haisi ichi. Takangotora nguva yekuti regai ndimhanye ndinobatsirika. Pandakaona ndakufema mushe ndikati ko chandinoregera vazukuru vangu vachitambura chi. Saka ndakabva ndaona tikati aiwa ndiri ikoko vanhu vanzwa kuti sekuru vari kuDurban kumuzukuru wavo. Mafoni akasvika sekuru tose tari gurupu kuti ndikati aiwa regai tiite 5 days. Alhamdulillah. Saka ndokoti dambudziko revanhu veku South Africa vakapa madhezi yakawanda vanozokuwedzera. Saka kana ndakuenda kwandataura kuwe ndichangoenda 7 days because ndovaziva vanozondiwedzera. Asi tinoda panzvimbo munhu akati ndinapo sekuru pokusvika ndinoda panopakika mota, tinoda panopindawo mota. Dzikapindawo 6 7 zviri nani, kana dzikawanda pekumira kunze zviri nani. Ende uyezve pasingarembere vanhu, pasingarwadze vanhu, nokuti kuzonosviswa kukona isusu hatikuzivi. Tukuenda tiri vanyowani. Kote munhu ari mumukuku wozonditi sekuru ndiri mumukuku, uyai mukuku wangu pa ndinozo atidi. Saka tinoenda nemapepasi edu todeclare maboda, toenda basa redu, taita basa redu ikoko tadeclare basa redu kubvira kuno. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala vanotibatsira. Ndinokotora kuti munhu wese chimunoona nyaya ndikuda kuti ndikutaurire mukoma Robert. Kana munhu une magwaro okuti iwe unorapa uri ng'anga, kana kwese kwaunoenda kwese auomerwe, ndiri paboda, unoona kuti mazulu vamwe matosa, but kungonditesa face sodokono zikazi sekuru chacha, we know you from Zimbi TV. Alhamdulillah, basa rakanaka. Kana richibereka chibereko unokowa. Saka hayo haineba poindiro patenda chaisu. TV with Robert Tafumani.